vaadvocate Nelson Chamisa vadzoka zvekare. Vakovanaka vamwe vari kuti hanzi attention seeking the way yavari kuda kuita zvinhu zvavo, vamwe vari kutaura zvakasiyana siyana. Handisi kuzivawo kuti iwewe nyaya iyi ukada uchainhingina uchaitorawo sei. Vaadvocate Nelson Chamisa vari kubuda vari kuti title deeds for everyone. Totangira ipapo. Ndo nyaya yavari kuuya vari kutaura panapa, ende pari kuita kubvira social media iri kuita kubvira muri yeZimbabwe. Iko zvinezvi kwaane new slogan ndo zvataa kutoona iri kunzi totangira ipapo. So kana uchingoziva kuti iwewe uri team Chamisa, gara wanyora iko zvinezvi in the comment section kuti totangira ipapo, because ndo new slogan itoripo yavari kufamba nayo. Nyaya iri kuitika yakaita kuti vadaro panapa ndeyekuti pari kunzi the Zimbabwean government announced a new cabinet policy yesterday that will allow black Zimbabweans who received farmland for free to sell it to black Zimbabweans who did not. Ndo nyaya yacho iri panapa. Saka ivo ndo pangobudikirawo gozi nyaya yacho iri kungotaurika ichiri kungopisa iko zvinezvi pavati title deeds for everyone. Totangira ipapo. Team Chamisa, like this video, tipinde mushoko tionesane zvimwe zviri kutaurwa nevamwe. Kana panapa semazuva ese unongoziziva kuti ukangoona zvangodai so tinoita kutodedzera kuti toita sei totangira ipapo. Ndo nyaya iripo. Ndiri kuzoona pana anoitwa Elias Mudzuri ari kubudawo ari kukomenta panapa. I think mese munomuziva, akamboshanda navakomana vacho. That is kana ari iye zvake mbuni, cause last time takazombobaizwa kana vakomana vemapropaganda kuZanuPf vanongogadzira maghost account vozodzoka vachishandisa mazita evamwe vanhu, which is not good. But this time around pane uyu, let's hope ndiye ari kuti you are an attention seeker. Instead of putting your house in order, you are busy seeking relevance yausina to yell with you. Ndo mashoko ari kunzi abuda mukanwa mava Elias Mudzuri. Account iri kutengeswa zita ravo, picture ravo, everything zvavo ipapo. Ndo mataurirwe azviri kuitwa panapa. Umwe ari kuti today I'm now convinced that you are indeed a part of ZanuPf. Takakuudza, tichaona kuti iwe you sit at the same table crafting ideas to keep them in power and pacify citizens. Papi pacho pauchaudza munhu ane title deed to vote opposition. This is not good for us. Ndarwadziwa. Pakaipa. Hanzi papi pacho pauchaudza munhu ane title deed to vote opposition. What nyaya dzeopposition, I don't know kuti vanhu vemuZimbabwe vanoiona sei nyaya yekuti vakanzwa the word opposition. Vakanzwa the word opposition, inini what I know ndechekuti vanotanga kufunga kuti vatengesi vari kushandira varungu because of propaganda yakaspreadwa kumashure kwese. Saka ndosaka vanhu vakufunga kuti papi pacho panzi munhu ane title deed achavhotera opposition. It doesn't make sense, because utikada kutarisa kumashure kwese uko vanhu vaigara kunzvimbo dzakaita sana Mount Pleasant sekunzvimbo dzakasiyana siyana ndokunotowina opposition zvakanyanya mutown. Vanhu ivavo vanotori nematitle deeds zvekutodaro. Saka I don't know kuti vanhu vanenge vachizotaura zvakadai so vanenge vachizviona sei. Mumwe ari kubuda ari kuti title deeds on land allocation for free. Where in the world have you seen it, Mr. President? Mamwe mashoko ari kubudiswa pano. Mumwe ari kuti our main problem is in rural areas. Our brothers and sisters, they are just leaving the task of liberating Zimbabwe to inhabitants only, yet they make up the largest population of the country. Yes, true that we need title deeds, land ownership. Without title deeds, we are going to be kicked out anytime. Exactly. I remember inini last time pakambobuda ivo vaChamisa vakatobuda vachitotaura kuti tasiyana nawo neZanuPf kuti havakupei matitle deeds. Vanongokudza kuti iwewe uri weduwe musangano, title deeds ndisu vanhu vechiZanuPf. So hanzi vanenge vada kuzoitira kuti paunotadza kuwirirana navo pape ubva wabva kutorera kuti ndo wamutengese ndiwo uchade kusabotasaniri. Saka ndo nyaya yacho iri panapa. Saka nyaya yekuti iri kukonzeresa zvayo kutaura kwakanyanya, zvine controversy, but avachamisa vangoti gatingopfura nepo tigare tarese tangoonesana nevanhu ava kuti vangoziva. Once title deeds are given to many rural foxes, ZanuPf zvaendwa. No more threatening people kuti tokutorerai minda. This will be hurried, knowing very well how important the issue of not having title deeds to land benefits. ZanuPf vari kuda kumhanyisa kuzvipa matitle deeds kuti vachiita mari
nekuti tengesera futi. This is bad, taking us for fools. Pakaipa hamadzadiwa vanhu vari kupopota. If this guy comes in 2028 to contest the choreographed election and lost, I will celebrate. The false hope is not really it anymore. Mawan, we are tired of your lies and false promises. Manje chimbotisiyai please. Mungo, I don't know kuti chimbotisiyai iye ndiye anenge atoenda iko kakano komenta zvavanenge vachitaura. Inoti ningori vamwe vanhu muZimbabwe vakaita kakudzungaira futi kuti Chamisa zvitaura zvake wakuenda wauda unomuataka paplatform yake. Woti TCA akubata ipapi. Anyway, it's a topic for another day. Rekatimbo focus on this one. But those who got more than 2 farms will be very rich. Comes 29, 25, 5 years. Let those farms will be taken again and redistributed to new war veteran who will help the party will the 2028. Parikutaura zvese vanaka president mautirasa pamwe pacho tinenge tava kutaura sevana neshungu. Please come back, we need direction. Mamwe mashoko ari kubudawo futi ari kutaura mumwe. This is basis of a new Zimbabwe liberation struggle was fought over land inequality. Today those who claim hero status forgot to the poor. After 44 years our people have nothing. The Chinese ndivo vane stand with the people. Pakashata vedwe zvinorwadza kauzudzi muchaina ndiye aritongoita zvese zvimamaini zvimadhiti zvese michi chakadaro izvozvo. That would be major positive effect of our political freedom in Zimbabwe. Everyone must feel a sense of permanent resident security as the citizens of Zimbabwe. Mamwe mashoko ari kutaurwa nemumwe munhu. Since you stepped aside, the opposition have never been the same. So much corruption and disorder, they have done nothing meaningful since then. Anyway, I have a question, Mr. Chamisa. Is the SADC useful or useless? I don't know in terms of because tingataura zveSADC chairman weSADC ari iwewe. Anditi zvanziwa uri chairman weSADC. Munhu wese nechira asi kana inini ndito chairman weSADC. Mwazviziwa kuti ndini ndiri chairman weSADC. Hanzi bonongo akadhakwa uchifamba uri chairman weSADC. Saka nyaya dzeSADC dzinotori dzimwe nyaya vedwe. Meno right dzimwe nyaya. Mwari kuti Zim must adopt a property centralized database system to ensure nobody will have more than 2 properties in one province and have more than 3 properties in more than 2 provinces. Whole country panonetsa because tinawana anoshanda ngomana nesimba. Zimbabwe zichitengeka vanhu ngavatenge mari dzawo because izvo zvimwe nyaya zvimwe zvima policies ndo zvimwe zvotinoti chida kutoramba munyika izvi. Munhu ari kukomendawo zvakari kutry kuadvisa vachamisa, but honestly speaking zvima policies izvi zvekuzonzi Zimbabwe ikozoda itozoda imikani chiko nemi kwawo zvimeke sense izvi. Mwari kuti Chamisa, you need to be a bit more serious than this. The title verification you had happens when resources are available and land property acquisition system are people friendly. All right. I don't try ku-advisor. I don't try ku-advisor vachamisa. Yeah, we need through public participation on this cause. Some of us from very large families and vamwe vanotobata mishonga chaiyo and can enjoy or kill others over my title deeds iwaya. So a proper consultation would be required. Title goes to who and what's the minimum size etc. Alright, pane nyaya baba, panenge pane nyaya for sure, but vachapindura vachamisa vacho. Alright, mwari kuti now that the Zig has collapsed, Mr. Zig just unleashed a new chaos to loot more than and give themselves title deeds. Pakashata. Not disrespectful say, please stop. We need new opposition leader. Chimbomirai zvamwari
zvakesari kuna kesari. maZimbabweans, I think Zimbabwe itori pairi because mimi vanhu mune zvimwe zvamunonge muchitofunga zvamunenge muchitobhelieve. Now moda kuti munhu akulidhe, moda kumuudzira the way anofanira kukulidha iye, anenge achiri leader pakuti chii. Inini what I believe, leader ngangova zvaari so that mofollowa zvaatori izvozvo kana muchinge muchimatozvida. Kwete kuti usanamate mwari wako, iye achiti ndo source of wisdom yake, moti usanamate mwari iye. maZimbabweans pamwe pacho futi drama. maZimbabweans tine drama rakawandisa. Ndo zvimwe zvinhu zvandakatozoongorora ndikaona. Muri yeZimbabwe ndangoti darikeni panapa. Panapa tatangataura tipedze. Ndangoti darikeni panapa ndichikuzivisai nyaya iripo iri kutaurwa navachamisa kuti title deeds for everyone inova nyaya yakonzera kutaura kwakanyanya, yakonzera noise pamasaisai. Muri kuionawo sei nyaya iyi? Wakaitarisawo iwewe? Unoionawo sei nyaya? Tell me what you think in the comment section.